Kugadziriswa hondo iyoyo nevacho varinge vachisairira vacho vava kuti enda vakadzokerwa kune hama yavo bva vanzi enda kune vana vako mm. Kune vana vanobva vaona kuti ya mudzinza umo vana ava kava vana ane vamiririra mm -hmm. E, vakuwana kokuita se kokutairira mhepo dzavo mm. Hanzi dzakatya kuti kufawo kwakaita uyu vane mafambiro vanenge vachiita vazvibata mm -hmm. Zvingazouyawo patiri uh -huh. Sanga zviri nani zviende kune hama kune mwana wake mm -hmm. Ii mhepo dzacho pamhepo dziri kunzi kuna baba vake mm. Mukomana uyu yeah. Vakafira pafresha eh, eh. Pafresha vacho mm. Vakafira kujeri makore avanawo mashoma ngavawedzere akawandisa mm. Vatariri veSly Media TV, tiri kunharaunda yekwaSabhuku Velem maChief Chiporiro. Tiri panapa tiri kutaura nehama e, neshamwari e, dzekurudzi runobva Anymore kuti tinzwewo pfungwa dzavo uye nezvavakasangana nazvo panguva yekutsvagwa kwaAnymore. Vandiinavo panapa ndivahanzvadzi vaAnymore pamwachete nemukuwasha anove ndiye murume wavo. E, baba mukatanga kutaura zita renyu rakazara rinonzani? Chenjerai Bangira. Chenjerai Bangira. Mudzimai wenyu achinzani? Eva Mozvitsva. Eva Mozvitsva. E, ngatitangei nekutaura pakuti pane nguva yakazenge vanhu vakungoti Anymore ari kutsvagwa. Anymore ari kutsvagwa, ari kupomerwa mhosva dzinoti, ari kupomerwa mhosva dzinoti. Panguva iyoyo ndopatinozonzwawo zvekare kuti e, imimi e, mhuri kusanganisira naambuya vatataura navo vanoti ivo takazouya tikazotorwa nemapurisa. Ichokwadi here ndozvakaitwa here mumusha menyu wewe? Eh, ndozvakaitika. Mm. Chinangwa chemapurisa chavaikutorerai changa chiri chekuti kudii? Apa tinoda kugadzirisa manyepo anotaurwa nevanhu kunze uku e, maringe nemafungiro avo pamusoro penyaya yaAnymore. Ah, nyaya yakaitika ndeyekuti sekuuraya kwakaitawo atete vakewo nehama dzake e, zvanga zvava pachena kuti hama dzacho dziri kunokuwo anogona kuita sekudziuraya saka yange iri security e, yange iripo yekuchengetedzwa kusvika uyo abatwa sekuti munhu anga asinga hapana aiziva kuti aigara pai kana kuti aifambawo sei. E, imurume wakavaenda makaenda here mukwasha? E, ndakaenda. Alright. E, tichiri ipapo matorwa maenda nemapurisa vakakubataiwo sei? Ha, tikabatwa zvakanaka. Mm -hmm. Takabatwa zvakanaka. E, kana mbuya vanga vachitaura kudaro. E, tangobatwa semarefugees vanhu vaizopotera. Mm -hmm. Alright. E. Iyo chinangwa chiri chekuti muchengetedzwe. E. E, sekuti vanhu vakanga vakutarisirawo kuti aiwa munhu uyu hatichamunzwisisa. E. Nhaika. Eh. E, vanzvadzi Evamo e, pamakatorwa nemapurisa kakari kekutanga kubatwa nemapurisa o kunzi mangofambidzana nemapurisa ndizvo? Ah, kanga kasiri kekutanga. Kanga kasiri kekutanga. Eh. E, pane pamwe pamakamboitawo encounter yamakambosangana nemapurisa? Aiwa, ndikutora kuti kanga kasiri kekutanga nokuti vakambonditora pekutanga iri nyaya iyoyo yaAnymore iyoyo. YaAnymore. Eh, ndobva vambonditora ndobva vasvika pasabhuku Pasabhuku Velemu. Svembero. Svembero, okay. Eh, Uko kuno kuti akwanhingirikini kawo. Eh. Ndobva vatora mastatement avaitora ndobva ndadzoka. Mhm. Ndichingodzoka kumanheru kwacho ndobva vauya motikari. Ndobva yanditora futi ndobva yaenda neni kuGuruve ndobva yatora statement ndobva ndadzoka takatozopihwawo mari nomupurisa akatipa ikoko yekuti tiwane kudzokesa kuno kwangu kwaDowa. Ndobva tadzokawo taapanapowo pamba mm. Mota dzaingoramba dzichiuyawo mm. Vachingotorawo mastatement kudzamarawo mm. Nevaizonyepawo makuhwa muraini irori bangira inori mm. Navheremu mm. Nachipungu mm. Mune vaitaura mashoko atainzwa ikokoko. Mamwe mashoko tete akakunzwai ndokuti tete ndinoera soko muri hama yangu. Mamwe mashoko amainzwa aitaurwa nevanhu e, asiri echokwadi anokudzimbai chero nanhasi anga ari ekuti chii? Ekunzi ini ndaibikira Anymore Anymore svibva panapa chikafu ndichimupa chikafu asi handina kana zuva one kubvira nekubvira pane paakati vakaimba iri kuseri uko yakapfirira uko. Ndaitoti pana bamunini vangu vanonzi Sam. Vakatumira mari yekuti imba yavo ipfirirwe iye mbva yambva akuvaka chi yakupfirira imba iyi ndokubika chikafu changu panapa tinotenga braira mushe mushe kubika so uda kubika so anobva kuti ndiri bho kutuma mwana onzi aiwa iwo mutsano ngavaende unodya nditori bho ndakatozotora 20 dollars ndokumupa ndobva ndonotenga chikafu chake paya changu chandobika ini aitoramba achitoti ndomisira mushonga Saka nevaizotaurawo hameno kuti vaida kuti indiitewo sei nemapurisa kuzondisafisawo kwavakaita Noti mumwe musi wacho vachitendera sezvavaita izvozvo izvi vakazoenda kwaLovemore uko mutwin wangu so pavasvika paye ndobva vamubvunza iwewe kuti iwewe uri kuziva kuri kugara hama yako kumapako kwainogara uchatitaurira vakazoshedzerawo kuti a ah, amai nato mandiregerera pakunzi amai nato ndivapi ndosisi vacho vatiri kutsvaga vakareva ndopavakauya kuno kubva wanditorawo ndobva wandosvika kubva wandirovawo. Imimi ndimi amai Nato? Eh. Alright, iri zita remwana kana kuti remurume? Oh, nderemwana. Alright, ehe. Ndobva ndaenda ikokuye. Ndobva wandirova paye ndobva ndadzoka kuno zvikanzi toda kuti utiudze kuti tiri kunzwa nevanhu vari kutaura kuti iwewe ndiwe uri kuziva kugara hanzvadzi yako nekuposhto kwacho ikoko nekubako kwako uchatitaurira ndobva ndati ah kunotondirova zvenyu kusvika mandiuraya ka anymore handitozivi kubvira paamhanyisiwa mhino kwadzoka chipungu uku svika nanhasi sandamuona fesi yake anzi hausati wataura saka pakazouyawo mumwe pane mumwe so mupurisa wanga agara pakabhenji kwaLovemore anobva asvika achinditi mpama bva ndati aurayai zvenyu mangu ndisiya chete ndiri mupenyu ka pamunodzoka munhu ndazvirembedza saka wakabva wandisiya bva ndazouya kuno kumba Ndichisvika kuno pamba zvikanzi tinoda kuti tiuye chikutora inopfeka trouse ndibva ndauya saka ndabva ndapfeka kalegini kangu ndibva ndagara mumba umu ndakarara paye ndobva vazouya vana Lava hameno kwavaipembera naye ndobva vasvika panapa zvikanzi ah iwe Vamo tikukuda ndobva ndabuda ndichitofamba ipapo zvangu ndanga ndakuzvishingisa zvangu pasi petsoka ndafamba ndikuenda pagedhi panga ari ipapo vanga vakutaura zvakanaka vanozondiharasa futi ndobva vakubvunza kuti ah Hameno kuside kusango kuna Mututa uko unokuziva here chichi kumbori kune chimwe chimaini maini so ndikati e zvikanzi haimbokugara here kwakareba ndikati ha ini handobvira ndambomuona achienda ikoko zvikanzi orit ndobva vaenda saka vachinoenda pakazouya mota yesecurity panapa ine varume two vakabva Harare ndobva vasvika ndobva vamisa mota yavo ndobva inda ndakarara zvikanzi tikuda hanzvadzi yaini Ndobva ndabuda mubed manga ndakarara saka manje unoziva nemarwadzo aya ndobva ndati ah chitsatsa rafu ava ndobva ndakuti pana pamusuwo ndakatadza kubva tijita mm. Saka varume vakabva vauya kudai zvikanzi ah garirai ipapo sisi ndobva ndagara semagara andakaita panapa ndobva vakutanga kukurukura paipai zvikanzi ah nyaya dzaitika tadzinzwa zvedu kuti maharasiwa kunoko ndizvo zvatakaiti tibatsirane kuti security yoona kuti panofambiswa sei nokuti makaramba muri panapa munokwadziwa Saka nguva iyoyo ndobva taita sei? Ndobva tasara. Saka pakazouya gurupu revanhu rakauya riri pamusika vanga vabata zvimambonja zvavo vasvika panapa zvikanzi ndimi hanzvadzi yaAnymore ndimukuziva Anymore imimi chataura chokwadi takudzokerai manheru. Saka nguva ipapo akada kudzokerai manheru kamwana kangu kakomana ndopakati mhamha Varume ava vati vari kudzoka manheru ndati ah vanongodzoka kana vachindiuraya vanondiuraya asi nekuda kwevanhu chete vemuraini ndozvandaitaura ipapo mm. Ndati ah vanondiuraya zvavo vanondiuraya nyaya momo papanduka kudai utomushairira kana ukamudza kuti hatifambei mo tiendewo kana kuenda kana maprofita haabvumi mm. Tiende kumwe anokudza kuti aiwa imi dhonzai bhandi renyu ini ndodhonza rangu ndegani mm. inini handisi wekwazvitsva chii chii kuti kwauri kwani uri kwani hanzi aiwa nokuti kwazvitsva vanondiramba Ndobva ndati awo ini ndongoita se tinongoitawo nevari kuita sevari kuda ndibva ndaudza hanzvadzi yangu wacho wandikasiira mutwini wangu kuti aiwa lavhande mm. zvotika mhepo dziri kusumuka vanhu vari kusairira vachiti isusu hatina baba hatina amai vanowana pekusaira ndikumudza pai mm -hmm. chero kwada muti zvakati izvi nyando andikunyandukira Saka ndakangomusiya wakada kusvika nyaya dzake dzatisvikisa kuzotohwa kuzoenda kwatikanoita asi patikaenda uku zvedu kwanga tiri kwanga kuri right mm. Kuno dai takaramba tiri kuno taipunzwa mm. Ende tairohwa nevanhu vainge kwanzvadzi yacho kwakareko kwanzvadzi yacho kwakareko eh, saka patikaenda uku zvedu aiwa tanga tiri right kudya chikafu tichitopiwa kutogeza hembe ikoko vachitotibatsirawo mm. Zvekuti hatasingaharasiwe zvimwe zve zvekuti ai mm. Kuno uku ndokatikanga takuda kuharasiwa kusvika tirohwe nenyaya dzatisingazivi kudai E, nyaya dzamusingazive vamwe vanenge vada kuziva kuti Ipo pane pamapedzisa kutaura paya pamitaura kuti akauya kuzopfirira imba kuva yaivakwa kuseri kwanditi Eh. Ndezvarini izvozvo? Izvo zvanga zvisati apanduka zvaakaita izvozvo izvi. Zvine gore kana kuti nguva yakareba zvakadii? Ah, ndezvemuchirimo. Aiwa, zvemuchirimo. Zvemuchirimo. Eh. Eh. Zvemunana September, fanira kunge September. Alright. Saka tete kana muchiti anga apanduka, pane nguva yamuri kuti Anymore akanga ari munhu chaiye. Eh, Asi kozoita nguva yekuti kana nemiwo zviri kukushungurudzai. Ehe, ndozvatikuedza kutaura kuti nguva yacho iyoyo ka. Asi semunhu wekuti panguva yacho iyoyo zvake zvekuti kana neni ndaida kuti ndakataura naye so ukada kuti utaure naye zvakanaka aiwa mangwana kana akauya hamutaure naye mhoresane naye kana kuti panapa pakasvika vanhu so vekuti iye anenge asingawirirane navo imi muchiwirirana navo munopesana kana mangwana ukazomuona adairi hautaure naye anenge achitotambawo dzake asekuru anato kana vana vakati sekuru vanonyararirwa Eh, muchiri ipapo kuchirimo ndakapedzera kutaura naye zvakanakanaka muchirimo macho maipfirira panapa Asi kwete zvekuzodya chikafu chaitaura vanhu ivavo haa ipapo izvo hamenotiwo vaida kuti zviite sei. Pamakatanga kuzonzwa nyaya yekuti eh, ari kupomerwa mhosva vanhu vari kungofungidzira kuti ndiye akauya akasungirira ana tete paye pakauya kuzobviswa mombe apa mm. E, imakazvibvuma here nekuziva hunhu hwake hwakare kuti Anymore angasungirire vanhu dhoshuwa mumba achida kuvapisira imomo kana kuti maingotiwo manyepo? Aiwa inini manje ndakati munhu haarambirwe zvaitondinetsa kana Eh, eh. pacho patikazvinzwa zvichinzi nokuti inini atete vanyanya kupondwa vacho ava. Tete Grace. Ehe. Eh. Pane day randaenda kwa ini ndandisipo ndaenda kwana Manyika kwanga kune nhamo saka ndakabva ndafoniwa nasekuru vekubakasa vacho vakazorwa nechisimbi vacho ivavo zvikanzi "Ah, muzukuru uri kupiko ndikati ndiri kwaManyika ndiri kuenda kunhamo kuna sekuru vangu vakapondwa uko ndobva zvanzi horaiti iwe tikukuda musi wechitatu ndikati a chitatu ndiye ndadzoka saka ndasvika kwamanyika kwakazofona uzwanzi zvanzi wakupiko ndobva ndati a nditori murodhi kuuya saka ndakasvika zvekuma 4 ndichisvika kuno saka ndangosvika ndobva ndasiya pese yangu ava ndakatovaona vari kwaambuya murume wangu vari kwaambuya ikoko bva ndati a vanhu vatoripo paambuya kavega ndiende bva ndasvika ndikuisa pese yangu pana ndokumhanya ndikuenda ndosvika pepe vanhu vachitodya ai vaitopakura Pandasvika pepe ndichitoshera shera vanhu chichitanga kugeza mawo pane mumwe mwana wacho waGrace mwana wedu isusu chitoshera shera pepe vatapedza mandauya kuno kumba sa sekuru ivo vacho nyakurohwa vakatozondiperekedza ndikuya paroad apa mharadzana pakaperera paiva vachitoti a muzukuru itai mugadzirisewo chi zvambuya izvi mombe uredzwa chichi ndikati a tikutogadzira kwa, kana kwamanyika kwanga takaenda kwa kumusha kwaamai vangu vakatotaura kuti a itaiwo mugadzirise chi zvinhu izvi mm. baba venyu vakapedza kuroora asi pakangosara mombe chete musha kwaamai uko vandati amategona sekuru isu zvinhu ndozvikuramba bata asi zvakabatana takangounganidza isu vana tiripo zvinoita mm -hmm. saka tiri pamharadzi ndopavakamhanya bva vadzokera sekuru ivavo mm. Inini usiku wakatika noise handakunzwa asi pane mumwe mukadzi wemavherimu imomo ndiye akasangana nabanatwa ndobva vati ah Eh ukuziva here kuti kwa Banato mukuziva here kuti kwambuya kwakasungwa madoor vaya vakati kwakasungwa zvanzi noiziva yakatoshe vanhu vakatoshedzera Grace akatoshedzera kuti mbavha kwamai Trust ndobva ndati apa sabana ndopavakazouya vachindiudza kuti ah ndozvataurwa mbva ndangomhanya kwambuya kuenda kuenda ndotosvika ah vanhu vatokurukura nyaya dzavo chichi bva ndati hoo kotanga vari ani sango izvo pakukurukura ivo vatete ava ndopavakati ah eh, ivo atete Grace eh, atete Grace eh. eh. ndobva vati ah angavaitira izvozvo ndiani hapana mumwe muzukuru wani ivo Grace ndiye anga akutaura tiri mukitchen manje Eh, eh. saka ndibva ndangoti ah, moyo mangu bva ndangoti ah bva ndangoshama ipapo ndakagara pamoto ndakati i ukazvipikisa ihama yako wakapikisa unobva wanzi uri kuriita sei uri kumureverera eh. ndobva ndatotaura ipapo ndobva ndati a inini zvangu panyaya dzakadai handidaire ai ivo atete vanenge vanga vabuda here panze mm. ndobva ndango ndirumba imomo ndakati isi nyaya dzakadai sa hatidzidaire kana kukomenda ukomende ukakomenda mm. wobva wanzi uri kutsigira chi mm. munhu uyu bva ndangoramba ndiri zii payo vachibata maoko vanhu vachibata eh, vanhu vachichema vachidipa vese takangonyarara bvanzi Vanhu vakuronga kuti kunoitwa sei vamwe vakuti anoyavigwa kunoko sezvineiwo isusu bva tagava tanzonzi ah vanhu vari kuigwa kwatotakurwa chichi mm. isu bva tazo vamwe vakaenda sanhasi ini ndabva ndati andoteera mangwana panoita se panoenda board pavanobva kupostmortem ndopandozoteerawo mm. bva ndatsvaga mari yangu ndasvika ndatora munin'ina wangu. Aiwa, ndakaenda nemutwini wangu Lavhu, bva tinochitora munin'ina wangu panyanga apa nemurume wake. Saka isu tatagara chinzi nokuti patikatohwa nemapurisa kumanheru, takanzi tidzoke futi chi kuseni kwacho tichimakisa register kuti tisangane vakuru tinyatsobvunzwa futi mamwe mastatement. Sa vanga vatina 11, zvikanzi, "A, hatingakufoseredzei, munongouya pamuri kuenda kunhamo." Bva tasvika paipai, saka takati isusu tichisvika, bva tati garei garei nguva diki diki vasati vatitora, pakabva pasvika imwe hanzvadzi yedu so inonzi Isaya. Vasvika zvikanzi, "Ah, ndakatovava panapa." Ndakati, "Mazodzoserewe kumba? Imi ndimi kuziva dzese." Zvikanzi, "Ah, ndakatoona kuti hanzvadzi yangu iyo hauna mhosva, sorry zvako." Iyeye wacho Isaya. Isaya. Nditi, "Ah, sorry, sorry zvako hanzvadzi, ndanchikuisa pasiripo." Indabva ndangoramba ndakangostika kudai. Ndakati, "Ah, sanga munhu uyu ndiaindipinza panguva yakaoma nei nemapurisa uyu, kunzi ini ndinoziva ndinoziva nyaya anymore chichi, ndini ndikumubikira." Ndibva ndati, "Ah, saMwari zvaakaita zvakanaka nokuti andibuditsira chi Abuda pachena, abuda pachena kuti sorry zvako hanzvadzi, ndaikuisa pasiripo." Saka sezvino ndobva ta, ah, mapurisa ibva tora statement ravo, ivo mubva vakunetsana netsana mapurisa chichi, chinzi face yamukaisa ipapa haisiriyo, ye haisiriyo anymore chichi. Vanetsana mapurisa, bva atomboramwa, bva aenda mukomana, bva azoti dzokei futi, hamene tobva vataura kuti kudii. Saka isu bva mapurisa, "Aiwa, chiendai." Bva taenda, bva tatinosvika, ndokukwira mumota, bva tasvika. Saka tinosvika kunhamo kuye kuye, patasvika bva tagara pamba pane Kuona farm manje. Ehe. Bva tasvika, bva tagara panga pane vamwe mushe mushe pepe nematambudziko matambudziko. Bva tanogara panga pana nateta apa, pane hanzvadzi yangu yelafa chitiko chitiko ichi chichi, semunhu unenge usingabudisirwo pachena kuti chii, vanhu vasingaite se Vana vachikunzvenga nzvenga sekuti vanhu vachiri munhu wokumba kwenyu. Saka ndobva vati, ah, vachitaura pepe nyaya vachinzi, ah, akazikaniwa vakamudiwa teta, vakatomuziva munhu uyu. Uyu mukomana wacho nyakufa uyu akati akaziva sekuru, asi vanhu ava vamwe vachiti, "Ah, vanhu vanga 3." Isuwo takangonyarara, takudayira. Ini hana yangu ndandakaitsisa kuti, aa, handidayire, nekuti ukadayira unotonge uri kusaidhira munhu autaura nezvezita rake uyu, nokuti paano paaigara nezvaaita ini handizvizivi. Semunhu anga apa ndonga akakugara kuchitsaka uko ega ega uko. Ah, atati garei paya, sanga wako manheru ati pane vatete vangu concession uko anonzi Sherina. Bvata iwo amainato unorara mubhedhuru umu matete vako umu, kwete mavakapunzirwa ivo, vakapunzirwa nechekusaidi mainge mune vana vakapotswa vacho ava. Ndomaunorara imo munzvimbo waishaya. Bva ndati, "Alright." Saka sezvino ndakazononoka kunorara, takagara, ndobva tazoenda kunorara. Ndakabva ndangopinda pamubhedha, vabva ndapatikidzwa vamwe, bva ndapinda vatara. Zvese zvaitika usiku, aiwa, hapana chatikaona kuti andakarara. Bva tazomukawo kuseni kwacho, pane mutwini wangu uyo hameno painzi pakaitika noise ari kurodhiwo, bva takurwa ipapo nevabiyake, vakatakurwawo, ndobva vaendeswa kupolisi. Sanga isu sekuviga kwatakaita munhu, kuzomirira kuti zvinhu zvigovewe tiripo, vanhu vanotaura maspeech avo paipai tiripo, tingonzwawo maspeech achitotaurwawo, chitodomwa iyeye mukomana Anymore wacho. Saka ini zvokuti ndaiti mwoyo mangu kuti hanzi nditi ndakarwadziwa kuti ari kutaurwei, unenge usipo usiku hwafamba, kana pakasungwa madhu apo kuti ndimurambire. Asi muromo wandaingotaura ndaingoti, "Ah, inini handidayiri, handipikise kuti ndiye kana kuti haasi." Inini ndiri pakati pekunzwa kuti munhu wega ndiye anofanira kutaura ichi nyaya dzake ari egani, kwete kuti inini ndidayire. Aiwa, takadzokawo tichingodzo, nyaya bva dzapera, bva tadzokawo, tinosvika pemunini wangu kunyangavi uku, tikuona foni yapinda ikufona kunzi, "Ah, zvanzi uyai nemari, Love More ari kuno kupolisi, ari kudirwa find." Bva kunyaya iko, zvikanzi, "Ah, ari kunzi akaita noise kupi ikoko." Shuwa mari yakabva yaenda, bva abuda. Saka achinonobudawo vakabva Yakunzi noise yekurufu kuona famu kurufu Sa zvinzi apa panga pane vanhu havainetsana, hameno anzi kurodhi here. Saka iye akaenda unomirawo pakarepo, vanobatiranidzwa ipapo. Akunzi newewo. Zvikanzi iwo ndiwe une hama yaita se ndione hama Yauraya vanhu yakauraya panapa. Munhu iwo wakuita noise panapa. Bva aendawo. Saka iye nyaya yake akabva abuda, achinobudawo ndopaakasanganawo nechitigo chongonzi watorwa, watorwa, svika pari nhasi takadzokawo tiripo. Tinotenda netsananguro yenyu. Tinoziva kuti muri munguva yakaoma, especially nguva yekunenedzerwa zvinhu zvaunenge usina kunge wakaita. Tichitarisawo nyaya yegravity yenyaya dzacho dzakaitwa naAnymore, imi muri kutaura mega nemuromo wenyu kuti apanduka. Zvakukanganisai zvakadii imi vemhuri yekwaZvitsva kuita kwaAnymore, sekuti paakatanga kubatwa ndopaakabva atotanga kutaura kuti ndakauraya vanhu 5 chete? Imi ndokutanga kuzvinzwa kekutanga waka achitaura ega. E inini zvangu kuti zvekuti achitaura kana pacho paari kunzi ari kutaura ka Eh. inini zvangu kuti ataura ndezvekuti ukaona chima audio zvacho zvaari kutaura Eh. ari kutotaura zvekuti unogona kusvika pane munhu ane foni ka Eh. Ndobva ndati ndoda kumuonawo zvezvi Eh. kutoona kuti iye ndiye uyu Eh. asi paakabatwa pacho kuGuruve ndakatoenda nemupurisa one zvikanzi toda kuti utiratidze nokuti iwe ndione zilani Hanzvadzi yako. kuti ndiye here Eh. saka ndakasvikawo motikari manga ari akagara Eh. ndobva ndasvika paye ndobva ndatoti e ndiye saka pandakati e ndiye aishanyarika pandati e ndiye anga akatsinzina kudai pandati e ndiye abva anditarisa ndobva ndatonzi nemapurisa bva ndabatwa nemupurisa ndobva zvanzi famba muende kuseri munogara kuseri munganetsewo nevanhu vaakubvunza bvunza dzakawanda ndobva ndandinobva ndagara paseri paipa pandakazobuda zvavo ndakaona kuti vanhu ava vasisipo zvavo bva ndatoenda kwacho kwataibikira tichitoti tipirwe sadza ikoko masikati acho. Pakabatwa Anymore ima muchiri ku Tanga takatochengetwa ikoko. muchiri makachengetwa Eh, ikoko. chitonzi hamuende kumba nokuti ari kuti ada kuuraya hama dzake. Eh. Makaenda semunhu anoda kuuraya hama dzake hatimbokubvumidza kuti muende plus nemakuhwa ari kutaurwa kunzi imimi ndimi kumubikira munoziva paanogara hazviite kuti muende. Eh, munotoramba muri kunosvika abatwa paanobatwa ndokuenda kuende for sure paakabatiwawo. Plus naiwo mapurisa akazvizviona kuti vanhu vane makuhwa vega vaitotaura vakati hani mazviona dzimwe nyaya dzatikunzwa soka apa imi muri kunoku asi tikunzwa nyaya dzeku yatange munhu uyo kuti ada kutaura kuti kwanzvadzi yacho ndokwaonekwa isu Eh, tiri eh, eh. uku Tiri ikoko. Zvikanzi pane mumwe Zimbabwe, eh. munin'ina wangu panyanga vapa Eh. ari kutomubikira chikafu achimupira kumabhaundi Eh, iwa Mapurisa- iwa ndakanzwa iwa masa. Isa- isu handiri uku manje Naye munin'ina wacho. Ehe, saka mapurisa ndopakazvizviona kuti handimazviona dai manga muri kumba maiita sei ende nemawiri aita vanhu pano vachinzi kwanzvadzi vachiendai senge apa vanga kune vanhu vakabvunzwa endai kwanzvadzi yacho vosvika panapa hapana honest akachengetwa tiri ikoko. Eh. Saka iye nematauro aari kuitawo izvezvika pane matauro ainzi aita paakatorwa ipapa ari kuGuruve uko hanzi ini aida inini hanzi pahanzvadzi dzangu ndaida ini vari hanzi pahanzvadzi dzangu patunzi hanzvadzi dzangu ndaida one wacho ndowandaida Kuuraya kuti auraye. auraye Achireva ani manje? Isusu ka tiri hanzvadzi dzacho handitiri two. Muri two. Eh. Eh, zvikanzi pahanzvadzi dzacho ndaida hanzvadzi yacho hanzi ndaida hanzvadzi dzangu two asi pa1 ndowandanga ndakatageta ndaienda kumba kwacho ndichivashaya ndichivashaya ndichiona mhuri dai ndakawana one kune muuyo mutwini wangu wacho nditaura uyu hanzi ndaimuda iwe asi manje aindikurira ndaimufota chete sanga mumwe akafanira kuti semunhu akadaro kana zvavo vari kundinyepera ava kuti ini munhu akadaro ndimubikira ndinotoziva kuti mhondi iri kutaonzi zvakati ende haugare nayo iwe unongori pano wakagara woona munhu hanzi kwanzi ndeyakubikirwa ende chikafu haipapo zvavo vanhu vari kunyepa Yeah. ende ivavo ndo vanhu kuti akabudawo zvavo pachena vamwe vacho ndikuvaziva zvangu izvezvi izvi zvokuti vamwe vacho vari kunyara nyara vakanditarisa so vari kunyara vamwe vakada kukumhoresa so ini shuwa ndakati Mwari ka munonditonga zvenyu nekuti ndi ndakadzimbiwa pasi petsoka apa kufamba kana ivo vainyepa kuti hanzi kubva tatakuwa tikurohwa daily vari kurohwa hatina musi watakarohwa taukwisi takati zvenyu ndakatozitenda mumwe ndakati makaita basa zvenyu kudai takaramba tiri kumba kana mbeu idzi taidziona aiwaka e vamwe vakati aiwa musavai vamwe hanzi vanga vane chido chekuti tirawo kuti karavhetirawo kana kuisa mushonga munoparohwa pai munoparohwa. Saka zvokureva kuti panguva yacho yamakanga muri ikokoko Eh. Makuhwa aitaurwa taurwa zvaizoreva kuti mapurisa aizouya daily vanzwa makuhwa aya Mapurisa kuti panapa- akatobikirwa nezuro kuhanzvadzi yake waivhamo. Mapurisa zvaita panapa aitosvika ende sesoro ramuri kuona kai neuko kukicheni uko kwacho kwakapfirwa nainimo mazuva acho aya kusiri zvamanje manje vachitotaura kuti ha sora makapisa zvisingaiti iri dhoo iri pane pawakatombouya nzi rakashama ndofunga vana apa tikatakurwa takangovati sarai muri panapa. Eh, isusu takuenda isusu zoti kudzoka here takadzoka umoenda pana maiguru vangu vanonzi amai Octavia ivavo zvangu ndivatemba pamhuri yangu zvangu kana patikatoenda takati "Ah, kana takachengetwa kupedza gore vanhu vangu vanoita sezvavo Vanhu vakachengeteka. vanovachengeta." Ndobva tangovaudza kuti "Ah, Ndokupai nguva. ndobva tati a makasara munoenda kwaamai Octavia shuwa vana ipapa kapa handina kana chigodo chekuti vanhu vangu vaisafiswa ini ndakaona vana vangu vari bhosva icho chidiki changu chakundiramba ichi kundiramba kuti uya kana amwana wangu kundiramba kuenda kuna amai vacho. Ndakavatenda vo, ndakati "Ii, makaita zvenyu basa." Zvikanzi aiwa musatende ndikati aiwa makaita basa ndobva vakukurukura nhau dzaitawo nevanhu mupi Mumaraini. taku izvezvi vamwe vari kuuya kushamisika chivatsanangura kudai tairohwa daily naimi taiuya tichirima. Maitiona asi taitouya tichitsatsa varapa. Tanga tichitori mushe, chikafu chaidyiwa nemashefu isu. Ndo chataitodya. Kana mbuya vadaro. Ehe. Kutogeza sipo chaiyo, kutoti hembe kutopfeka, kutotengerwa kutopfeka, tandisingambosafe isu. Asi kuno shuwa tiri kutotaurira taifa nevanhu vemunyika. Regai ndimbotaura nevarume venyu, ndanda kubatai muromo baba. Alright. Because inini pari panyaya yechikafu ndo panotoda kupupura kuti munhu anga asingadyi chikafu. Mazuva akabva kujeri, ini ndakamuitirawo madanha, ndikati tsano wanga wasipo, ndakauraya hanga, sadza ndobva rabikwa. Tsano ngatidye, zvikanzi andichadya huku. Ebva tobuda, ebva ita sei, ebva aenda. Saka aiti paunomuedza chikafu, unonga utanga wamudzinga, anobva aoneka, ebva aita sei, Ukama hunobva hwapera. Ehe. Saka panhau yekutaurwa yemapurisa kuya kwaita kuno everyday, yange iri nyaya yekuti vaiziva kuti takasiya vana kuno, saka vaida kuona kuti vana ava vari safe here, ndokusvika kwavaita papi panapa. Funga ndo zvandikataura chete izvo. Anymore akamboenda kujeri imi tsano, pa sekutaura kwamuri kuita, mukazouya mukamubikira hanga, unhu hwake kubva paanga abva kujeri nepaakanga aenda pacho or before, pane musiyano here watingati wanga waapo paunhu hwake? Haindoti pane musiyano, because paakauya apa, mazuva akasvika chaivo chaivo dzatoita kunge dziri kurasika, but chati gare garei kana zvekuma 2 weeks dzakaita kunge dzoda kudzoka pai paposition. Saka ane nguva dzaiti uchitaura naye, kana ukada kumuudza kuti tsano shandai, because makashanda zvinhu zvinoita sei, zvinofamba, wakangomuudza mashoko anotonga ari kuvaka, so hamuchataura mese. Ini ndakatomboita zve3 months tichipesana naye, singatauri naye, mushure mange nandamuudza zvinhu zvine basa. Saka ipamba ndakatanga kuona kuti a uyu munhu iko hazvisirizvo zvanga ari pakutanga. Saka ipamba ndikaona kuti a munhu uyu pane zviri kuitika. Tingati akatobikika here kujeri kwaakasangana nevamwe vanhu vanoba? Ah, inini zvandiri kususpecta, ndikususpecta kuti nekuti paakauya kubva kujeri, abuda mujeri, aiti ane vakadzi two vakasangana navo, ndovakamupa mari yebhasi yekuisa kuno. Saka asangana nevakadzi ava, apiwa mari yeye, vakobva vamuti handei, kana tichinge taenda iwe uzoenda chi mangwana. Saka aiti akanyepera kupenga, saka anyepera kupenga paipai, ndakabva amusiya munhu iyeye. Saka ndinosuspecta kuti dzimwe dzenguva kana kuti vanhu ava kana kuti vanga vari masatanist here, hameno ipapo. Ndo pfungwa dzangu, nekuti munhu kana achibva kujeri ka, unomubvunza kuti kwanga kwakamira sei, kuti kunoku muzosvika mafamba sei, mamune mari here, watsanangura nhau idzodzo. Alright. Tete Evamo, kuzobatwa kwaAnymore kwamuri imimi kwakaunza relief yakaita sei? Kubatwa izvezvi izvi? Paazobatwa musi wa3 January apa, iyo pacho pamakazomuona mumota ipapo, kuti munhu uye atigarisa kunoko, abatwa nemapurisa, makanzwa tsitsi here kana kuti makati zvamuwana? Inini zvandikaita manje, nekuti ndiriko kuna ndakatobatikana, ndichiti vana vangu plus mwana wangu, ndine mwana akuenda grade 7 ada kutengerwa mabhuku, handina school fees izvezvi izvi, munhu akundigarisa kuno. Ndaitonamata kuti Mwari ka, ndakatombochema ndakabata kapu yetii chaivo, vanhu vakazara, ndakati munhu uyu asiri kubatika, tikunzwa kunzi abatiwa uku, abatiwa uku, asi kubatika takangoramba takagara. Mwana wangu ndomuendesa chikoro nei, plus ndichimwana chidiki ichocho chine 2 years icho. Ari kutochengetwa zvake ikoko zvakari safe, asi mwana kungomubvisa pana amai. Ndakazodza vamwe ofisa, ndakati pamutemo munoti mwana anebva pana amai akaita sei? Mwana wangu ari zvanzi, "Ah, uyu atori muhombe kuti tikudzosere kumba futi hazviiti." Saka ini kana pakazobatwa, kubata kwakatoitwa uku, takatotaura nemashefu, takati makaramba makatisungirira kunokuka, hungu mukuti imhepo, munhu haasi kubatika, nditi dai maita kuti tambofamba, kana pane paari abudikira pachena, sezvo vanhu vadzungera vachingonzi kuno haasi kubatika, kana ane mushonga wacho waari kunzi waanawo ka, tifambe sezvineiwo. Shuwa takaendawo kwatikaendawo, vakanzwisisawo mashefu iya vakabva Harare vacho vatikakurukurawo navo. Takaenda kwatikaenda, musi wacho wataenda iwoyo tichitodzoka takauya nemotikari two dzakadungamidzana dzakadai. Ndobva tasvikawo, takaudzawo zvatikataurwa ikoko. Ende for sure zuva iroro tichisvika kuGuruve, chingosvika tichidya sadza, nguva diki diki tinzwe mota dzakumhanya, abatwa apo kunyora zvese tichinzwa tiri kwandiri. Asi ini chandakaona ipapo manje ka, akatibatsira iye niye vacho vehurumende vacho vacho vakabva uku vacho vesecurity, tingati vesecurity mas State security, kuti state security. Vakaita basa yavo, totovatenda, nekuti pese apa ukataura neuna, aiwa, zvinoita. Tataura nevacho vamwe vakuru vacho vanga vari ikoku, ndobva ti aiwa, kupi kwamati tifambe 8. Ehe, ndobva tabuda nemotikari mbiri dzanga dzakatsoma nedzodzo, ndobva tanosvika. Tichibuda, huruva yakaitika payakatanga, tichingotanga kuti takunobuda so, pakaitika chihuruva chekuti vhara so anga tiri. Asi kunenge kukudzimaidzai. Ehe. Iyo yakatangira pacharge office. Ndobva tafamba. Yakatangira mhepo iyoyo. Ichiteera motikari dzaibuda dzichi Musantaura. Ehe. Ndobva tafamba tisu tichienda, tichivaudza vanga vasingazivi, havasi vekunoku ivavo, tichivataurira, tifamba takadai, tifamba takadai, udzamana taenda. Sanga tichinosvikawo kwatikaendawo ikoko, munhu iye akamboda tanga kuramba ramba kakutya, asi akazoonzi nemavakuru ivavo, aiwa, katoda kuti mutibatsire, tasiyamo nevana. Shuwa akabva tadzokera naye kumba, vanotibatsira, dare rimubva rabuda zvakanaka. Ndobva tadzokera, chingodzokera ndobva tanzi, ah, kuno. Asi nemwoyo wangu ipapo kapandikanzwa kunzi abatirwa pamberi pamwari, ndakati Mwari, panguva panga pakaremerwa, pakaita kunge chinhu chabva sokuti bva. Ndati, Mwari, maita zvenyu kana iri chokwadi abatiwa, auya apedze nyaya dzake. Zvekuramba uchingofisirwa nyaya dzausingazive, aiwa. Ndobva sanga pese apa taifunga kuti makuhwa kaya, aiwa, tizoona, aiwa, ka vanhu vauya, gurupu vakazara pagedhi paye, vanhu vaida kupinda asi vakatorambidzwa kupinda, vakakirwa pagedhi. Ndobva vapinda paye paye, aiwa, iye vanhu vachimuona arimo arimo. Isu saka takabva tanzi endai kune rumu yatikanzi endai munonetswa nevanhu. Vandazo one munhu yanga kutenderwa kuenda ipapo, vandazoenda paye ndokunomuona. Aiwa, asi inini kuti hanzi ungabatikane munhu aita nyaya dzake ega, aniwo dzakati ini dzakandisafisa. Sanga zviri nani iye pachake. Ini pandiri zvangu handide kunyepa kuti ndine kudzimba kwandiri kuitwa apa pangu apa. Aiwa, pangu inini patori ready nenyaya yekuti ndakasafa nyaya dzake, akaitawo zvakanaka pakabuda pachena. Apa pandiri handina kuti Nhaika. Semunhu amoko ehurumende vanoita zvavanoda naye nenyaya dzake dzakabuda pachena ega. Inini pandiri, aiwa, ndiri safe, ndakatozororawo kudai. Mubvunzo wandingangovhunza, mubvunzo wenhando, ndewekuti kune vanobatsira ivava, vanoti imhepo rudzii yakagara pana Mukanya kuti azviita mabasa ese aya? Ii, mhepo dzacho matairo matsananguro avari kudziita, pamwe pacho ndotoona kuti ichoka, nekuti pamhepo idziri kunzi kuna baba vake mukomana uyu vakafira Pafresha. Pafresha vacho ivo vakafira kujeri, ndibaba wangu, ndikati kuna baba wake, kuna baba vedu vacho. Baba. Fresha vakafira kujeri ka, vafira kujeri, hembe dza vafira kujeri uko havana kutwa, havana kutakwa kuya kunoku ka, hama dzacho. Havana kuvigirwa kuno. Ehe. Hama dzakaramba, ndakanzwa kudaro, ichokwadi? Hama hatingati kuramba, asi tinotaura maziro andoita inini. Ehe, ndizvozvo. Pana ainzi Draicos naPassive. Uyu Draicos ndiye akanyoresewa kunzi kana ndafa inini, handizvafanana semukomana ariko ikoko anobva nyosa, ndine hama yangu ningi, hama inenge isina chinhu, unondonotorwa nei? Ndozvafanana nepana Draicos. Draicos ndiye akanyoreswa kuti ndiye anonitora. Passive ndiye anga ane anga ane mombe uyu. Uye akati kana handiti anyoresa chi Draicos. Draicos ndiye achinomutora. Saka pavakazoronga zvinhu zvavo kuti vakuenda unoda kunovatora, zvikanzi munhu anga azoshata avigwa, vavigwa, vakavigwa vari 6 muguva mumwe chete. Sanga vadaro ikoko, hembe dzacho vakainotora, hembe ndambuya iva vamai vababa, ndovakanotora hembe dziye ndokuya nadzo. Ndobva zvekuzoti manyaradza asizoti akaitwa here, manyaradza vanenge vasina kuaita. Sanga guva rabva vauya nehembe dziyedzi, hembe dzakapiwa mukomana iyeyi wacho apanduko, ndiye akapiwa hembe dzakaredzo. Hama dzacho dzababa ava kumweya uku manje, kufamba kwatikaita kune vanhu kune hama idzi, hanzi dzakatya kuti kufa kwakaita uyu, vane mafambiro vanenge vachiita vazvibata, zvingazouyawo patiri. Sanga zviri nani zviende kune hama, kune mwana wake. Ndo mafambiro akuti ukafamba unonzwa. Sanga vadaro, zvikanzi guva iri vakaritondedza. Pavakatondedza hapana chakaitwa paguva pacho ipapo. Vatondedza, mubva vatamba guva, ndo pazoita kuti pane mari manje ine haminanzi munhu akateketera mari yaakateketera. Mari iyoyo ndoyaakaisa papi? Pane mukomana iyeyu pachipepe, kuti unomupa mari uchiti zvichichi wadzoka fresha chichi. Saka munhu iye zvavo hazvina ku havataureka vanongoziva kuti saka ndopavakanzi ah zviripo manje apa pada kutogadziriswa kana pasina kugadziriswa hondo iyoyo nevacho varinge vachisairira vacho vava kuti enda vakadzokerwa kune hama yavo bva vanzi enda kune vana vako mm. Kune vana vanobva vaona kuti ya mudzinza umu vana ava ka havana ane vamiririra mm -hmm. E, vakuwana kokuita se kokutairira mhepo dzavo mm -hmm. Ndokuti kana wafambawo semwana kudai eh. Unenge uchiudzwa kunzi zvakamira zvakadai mm. Zvakamira zvakadai asi painge panitonzi pane mupenyu ari kutoita izvozvo hondo iyoyi maitirai tikaitai mm. Kune munhu anzi akatoita izvozvo seuyuwo nekusanzwawo kwake mm. Nekusazvifambirawo kana kuti hatifambe eh, paairamba paipa handi eh. Makatombomuti uya tifambe pamwe ngadai mhepo yakaita se sanga ukamuti hatifambewo mm. Afambewo mhepo inobva yaenda kwaari chii mm. E, mhepo kwapo iripo asi ukaitunawo futi mm -hmm. Inokuitisa mm. E, asi kana uchiendawo kumweya ukanawo mweya zvakutumawo wegani mm. Zvangofanira pachipapo paazonzi amhanyiswa uko mm. Akatorotewa hope natsano vacho akuudzwa tsano mm. Ndinopedza nato anzi haini tsano dzinenge dzamukazvirotera dzenyu zvitori koreti kondinyai haani dzangu zvadziri mm. Zvadziri ndizvozvo zvakatokwana tsano zvamarota mm. Ende shuwa paaudzwa ipapo mm. Kunzi ndowanda mangwana acho anzi amaiswa kwachipungu abatwa because ndakatomurotera sanhasi mm. Ndichibva ndamuudza ndakati tsano imboendewo kumweya upedza ndakurotera idzi mm. Zvikanzi aiwa haa tsano inini zvangu ndezvimirira ndega ini ndiri covered okay. Eh, ndobva ndamusiya wakadaro. Imi makamarota kuti kudii muri murotswe here? Ya ndinorota but apa ndikwanise kutaura. Oh. Eh. Aiwa makarota tangoziva kuti makarota handiti eh. Tisi makava chatinotenda kuna Mwari ndechekuti makashandiswa mukavataurira eh. Maizonzwa mhosva kana dai mamusina kuita sei musina mutasa isu dzinogona kusave hedu nebasa nesu mm. Asi chatinotenda ndechekuti makaita chijana chenyu eh. Nekuti makashandiswa eh, nemweya kuti mumutaurire zvinhu zvamava maratidzwa kupi kuhope mukamutaurirawo mm. Saka iye zvinhu zvimutinzwa kuti mwoyo wenyu wakachena nekuti maizogara mukuti ii dai ndakamuudza mm. Dai ndakamu satete tete vari kutaurawo eva mukuti e, ndaimuti ngatifambe wozozodai unoti ndakainga ndakaedza wani chero mukasangana naye nhasi munongomuti ndopaye pandaiti hatiite se hatifambe ndozvakanakira kuita se e, kutaura e, tichipedza zvedu hurukuro yedu ine pane zvimwe here zvamungada kutaura zvamunoda kuri kuchenura zita renyu e, maringe nezvakaitwa naanymore iye zvino toziva kuti akasungwa nekufungidzira kweduwo nekuziva toziva kuti kudzoka kuvanhu iye zvinezvi anogona haachadzoka nekuda kwekuti mhosva dziripo idzi kune vakadziita vanonzi agare upenyu hwese mujeri kare vaiti unourayiwa iye zvinezvi hazvisisiko imimiwo e, makuhwa ari kutaurwa pamakapinda napo ndimunopaziva mashoko amuinawo anokusunungurai muchitaurawo nana Mukanya kudai izvi anokuitai kuti mwoyo wenyu uchenuke uye meseji yamungada kutumira kune vanhu vari kukunzwa iye zvino izvi vaitaura zvavaitaura mashoko amuinawo ndeyekuti kudii tozopedzisira nekuti kune hama dzakaurayirwa hama dzavo naAnymore muda kutiwo kudii kwavari ndotanga nemitete. Kune hama dzacho dzakaurairwa dzakauraiwa idzodzo mm. Munoda kukumbira ruregerero hamusiri makatadza ruregerero iri ruregerero anekumbira izvi zvinenge zvakuda iye vacho vakuru vacho achitaura achikumbira rega nokuti pane pamwe pokuti ini ndinokumbira ndiri mm. Inini ndakatota iye iye hama yangu mm. Asi ini zvitondibatawo ka mm. Pekuti unotaurwawo zvausina kuita wanditi ka mm -hmm. E, izvo zvinenge zvakuda iye ari mm. kuziva maakaenda muzvimaposhto make maaienda achinouraya mm. Ndiye achaziva ruregerero rwake nevanhu ivavo mm. Kuti apa akatadza ndiye achazotaura nyaya dzake kana kudai kuri kunzi kurarama mm. Inini kuti ndingataure ndichiti kudii ndakatosafisirwawo nyaya yake iye hama yangu handirambi mm -hmm. Asi handi nganyepe kuti Alright tinokuregererai ipapo mashoko amuda kutaura kune vemanyepo ekupedzisira vaitaura zvekunyepa ha ivavo vaitaura zvekunyepa ka mm. Mwari mm. Anofanirwa kuti anoona kuti vanodii navo mm. Nekuti pane pekuti unotaura munhu zvaasina kuita mm. Uchiro ende dai kunzi ukataurira munhu kudai zvaasina kuita hapana chaanowana mm. Manje inini ka vakatendikwadzisa makumbo aya he hungu ndiri kufamba asi iwo Mwari ka mm. Ii dai pamakore avanawo mashoma. Ngavawedzere akawandisa. Ini ndozowedzerwawo ekuti Mwari andikomborerewo ndipfume. Ndipfumewo nekunditaura zvandisina kuita ivo varegewo kupfuma. Chete. Tsano. Haa ini ndongogamuchira kuti zvakaitikawo zvakaita sei zvakaitika. Asi ndinongoti Mwari ndovanoziva. Ndowangu mashoko. Haa Mwari ndovanoziva. Aiwa tinotenda. Tete pachine zvimwe here tovhara chirongwa? Haa apa zvapena hapana asi tangotendawo nekuuya kwamaitawo. Hana dzinenge dzichityaka nekuti tinenge takaudzwawo kunzi so so handiti ka. Saka maita.